Saka mumazuva aAbrahamu, Mwari unoshanyira Abrahamu nekuda kuti Abrahamu wakanga usina mwana. Ngirozi dzichipfuura hadzo ndokuti kuna Abrahamu, nenguva dzeupenyu, gore rinouya nenguva dzino dzinova nguva dzeupenyu, mukadzi wako achave nemwana. Abrahamu ndokuita mwana sekutaura kwakanga kwaita mutumwa. But nguva iyi yapfuura, unonopinda mubhuku raSamuel. Mubhuku yaSamuel inobva yataura kuti kumazuva aya izwi raJehovha raisataura, Jehovha wakanga wakanyarara. Kwaita mukadzi wakanga usina mwana waisabata pamuviri unonzi Hana. Hana ndokuona kuti kunyange Jehovha usiri kutaura, kunyange Jehovha usina nyaya neni nekuti wakanyarara pamusoro pedumbu rangu, ini ndinosimuka nekuti ndine nyaya naMwari. Rega ndikuudze chinhu ichi, unofanira kumbosvika panguva muupenyu yaunoti kunyange Jehovha musina nyaya neni, ini ndine nyaya nemi. Wosimuka neyeupenyu hwako. Handizive kuti marwadzo eupenyu hwako asvika papi, but ndinobhilivha kuti chakapa Hana simba kwakanga kuri kudadirwa naPenina. Unozviziva here kuti dzimwe dzenguva ukasadaddirwa hauite shungu, dzimwe dzenguva ukasadadirwa hausimuke kuti usvike pawakanzi naMwari usimuke ugosvika muupenyu. Child of God, ndinozviziva vamwe mukungogara muchikonfesa kuti when the time is right the Lord will make it. Ko nguva iyoyo yakasvika yofanana nenguva yaHana yekuti Jehovha wakanga wakanyarara. Chimbosvika paunoti kunyange Jehovha usina nyaya neni, ini ndichaita nyaya naJehovha. Kana Mwari musina nyaya neni, ini ndine nyaya nemi. Wombosimuka neyeupenyu hwako, woregedza kumirira mutumwa kuti auye, nekuti mutumwa kuna Manoa akaenda, kuna Abrahama akaenda, but kuna Hana hakuna mutumwa akazviratidza, nekuti kumazuva iyayo Jehovha wakanga wakanyarara. Paidiwa one who is violent with the issue of his life. God bless you. Shalom.